Muri yeZimbabwe aiwa sezvamunoziva kuti pamasanctions akarova vanhu vemuZimbabwe neUS aiwa Tagwirei akanga aripo. Saka vanhu vakukomenda zvakuzobuda pachena kuti aiwa vanhu voti nyika yeZimbabwe yochizotogwa naTagwirei manje Mnangagwa Otorera Nyika naTagwirei. Saka ndambopinda mashoko aya anokurudzira kuti wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Nokuti mbuya G vanonyanyira vachara vachiti Tagwirei so-called companies were used to loot over 3 billion in the name of command agriculture. Tagwirei is now owner of Zimbabwe. I wonder how much is worth. Last week he took over 4 gold mines. Ndo mashoko ano achitaura. Sanoendera mberi vachiti musakangana vacha nezuro nehope imi. Makangana kuti 3 billion was unaccounted for under Mnangagwa, and it was Tagwirei bogus companies that were used. Saka ndo mashoko ari kuyachitogwa vanhu vachinzi aiwa nyika yechizotogwa naTagwirei noti Tagwirei ndiye ari kuluta, ari kumacompanies ake ese ari kutora minerals, ari kutora mabillions each and every day. Muri yeZimbabwe zvamunoziva kuti Tagwirei ndiye muridzi weSakunda yamunongoziva Sakunda iyaya. Muri yeZimbabwe sachimbotudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aya kuti aiwa Tagwirei uya uchizotora Zimbabwe. Pinda mucomment section medu musangana kusubscribe, kulike, unotina on the bell icon. Tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.